Mira, utaura puta. Sanye bodo ngwara wa mutori balance rekupedzisira panano ndisa ndio wakatoite balance rekupedzisira. Aufa mubatwa zviri pachena. Izvo zvipane maaudio. Unotaurisa futi. Uchirekodo. Ndozvikupangisa futi wakadini. Auna mari padhuze pako kuti wakabata foni kuno auone zviri pa narara nautaura. Ukada wakatotaura nyaya yako yakapera augoni kutaura hatisa utotaura isusu unotopedze nyaya yako inyaya yekuti unopedza wega ndinawanha idziparamura idzi iwe unotonyenga ngwazve munhu 1 kuna aitonyenga 7 8 achidzibuda. Vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ufekti haina basa Dari oye urikuvaire zviri kutaurika kuno nyaya munomu maende murume uyo ari kunyenga mukadzi uyu murume ari kunyenga mukadzi wake murume. Saka iye mamuzwa achitaura kuti tombozvizivi ati nekukisa handina ndokumbobvira ndakatomukisa nguyu mazvizvazvo tadaidza first witness tina maibhokisi avo ari pano vakasoya watestify akataura kuti murooro wacho waitotabvonyengwa totaura kuti hei kuno kuini naizurara naye ndandinaizinai chachakakala ndazotobuda mumadhiriki nzikwaedza ndazotoite zvoutisa esipanoruti imbomera kanzi muroora vaituka achitaura kuti kana mangwanani ambuya mototsvaira amwe musana hausi kuita kuti unobva kuchikomba murume wako waitaura maisi uyu maisi wai aitaurira mwenani kuti imwe musati mukaroorwa mudzimba misha yanuka musha umwe naumwe une zvavo ende zuva nezuva rine usashamiswa tizvizei kuti paine zvirutoitika pane anonge arutoutaurwa hapeno kunotaurwa kwenu but muroora waitoutaurira amweni achita kuti inini israeri mucheka ndazotobuda pawindo zvakambonyenga futi parufuka idzi imimi munogara muri kubrexit mura pane zvinowedzerwa nyaya yakaitika takange titoripo pamure saka vakatotorana iponapo pamure paripo kwakuende kumba kwavo. Saka inini pendakazoizwa manje muroora wachibvunzwa manje ngoti vakachizoti paakazobvei pamuchini uta panapa vakazobvepo aya taita auri maikuru auri akamuona muroora wangu uchorwara nedanga kudai uyu ari kugeze muhope paseri pemubhanana akachizobvunzwe pamwe sekuita kuti iwe urikubva pari nebeto rakadai rino wainga achimire panini pakati pemhatso dzavo peruwanze rwamasukuta manje uchibvunzwa ngaazuru vacho kuti uri kutobva pari nemabeto aka amweni acho choti mupondei muroi wambobva pari mupondei umweni wacho choti musadaro musati mwagara bvunzai mubvunzo wemambobvunza naije mudade mubvunzo kuti imwimwe hemwakabuda mwechichaya mhere mumhatso mwangu mwechibuda kubanze mwainga mwafiwa here mumhatso mwangu mwaichenei? ndo zvandataura kuti ndakazobvemo ndachena pakadaira kubva mukicheni matangatira pakadaira my brain kuti ndakanga tinonyengana mwaicheni ndanga ndiri kutochema hangu hasha dzikuti
Pembindura kita kuti batire badza marwadzi wangu aitukokubatire badza zvokurerutsira zvozi soko raizobveino manje raitozosvika kuna mbuya waitaura kuti handisi kurarama kuamweni ndiani Gates ndozvendinotaura kuti I'm happy kuti it's true kuti murume wenyu kusha aidanana patori nenyaya inotodarika yekudanana. Uyu uri kamwana manje, uyu uri totaura kuti ngekenini kuti muchiona kanzai mwakapuwa kuti mwada mucharidze mwe bheri futi makaridze bheri kuti baba ari kujekedu ino anga asikacheki mahara ba akatokwane mhano all right. To urudemo witness to that him. So far, I need 3. I'm going to start with the road. You are going to say, I don't know. Wow, do you have a cigarette in the basket? I don't go to that. I don't do I dare. That way, no one, however, wow, the basket in the basket. Kutovateke uyu muridzi wemukadzi kuti tadobuda kwabva azomangara witness number 1 witness number 2 ari kutoti waiti wapedza kunyenga kuma3 waiburisa waiti wayachimbogodzera mera utauri taura kuta waitouya wototaurwa zimbo nhasi chachakatodai zvakakatodai choyachitaurwa witness number 2 uzvo mukadzi wako mukadzi wako witness number 3 apo akatogara dare mukatorediscuss akabvunzwa akavhuma mukadzi wako akabuda achiridza taurai ndechekutaura hangu kuti ndakandoda kuti maibhurendo nacho paanga ari apa izvozvizvi takatosununguka tasununguka muno nekuti patanga tiri ukokoko panga pasina kusununguka vanatsokutaurawo tiri kutonetsa chimbomira musati mambo achitaura mutaurozoti maibhurendo zviro ari kunyengwa nemurume wako wakanisa mbere iyo zvizvi kudari munhu mwa uchikuti latest kuti baba brendo kutori nemwana atori nemwana izvo zvizvi tine latest yemalatest yekutoti izvozvizi ndo dziri kugara nasiwai ndo dziri kutokembesa dzacho ndodziruziye kwari ndodzirutoziya kwari zoti kana kufa uchauya kuikweikwenyu kana abereki acho asikuziye kwari latest mimi mamuri kumashure saka nakudedza kana ndino wacho inini wacho nditori nelatest yandakatozwa makafonera shuwai mukati shuwai usauye kunomba tinopedza teganyaya titori nelatest musama imini munonga muchiti muri muchenya uko muri 2 muchirwada inini panapa titori nelatest yekutoti makatofonera shuwai alright nikunyemba hangu namba dzacho dziri kubatika mama pane bamba ndokubatsira umwe murume wakadai right budise murume wako muchena apare mhosva yakadai ndiya inosona tikazvinodiya ndinokumbira kuti undimiririre uchobva mumirira zveshuwa murume wangu asi kudaro asi wakatoti chibve kujero chero chorwa ngemunhu ndaindakarisiya riri kuchena hazvisina isusu hazvisina basa ba chatanga tichida sedari tatichida mawitness anotipe umbo paite imwe hangu simungaitezvo yes vakundilisa murume kuramba kwakakuita ndiyakaenda nemunini wangu kutura mukadzi ndine maaudios ezvaitaura ichibvunzwa ndana kwake ndana mbuya mai mukadzi wabhoni
maererano nechirwere chakaita mabebe zake ndinaona ndakatama wacheza uri kuda maudio izvazvo unoziva kuti inini ndotaura ungani nemushonga mugaro ndati ngatisapedza nguva iyi yedare ngekukasika kuti goti iwewe kutopedza nguva mwetiri kuita ikoku tisati tatosvika pane kwetichadosvika iwewo itoziva kuti iwewe kutotaura kwetiri kuita uchitiita kudai nekudaidza maitinaiti neinei imombe iyo yenharo next time zvinoita kuti mwanhu ari munomu azoziva kuti nyaya ikanga yabuda yaapachena peyawo nyaya yadini yatobuda. Ndakambokupa example kuti ukaona maCID akusvika pamba achiti yes Thomas uri right Bob kushamwari yako Ismail ari Ismail wakatora TV iri TV yamakatora makaitengeswa pauti handitomboli izi iwe mapurisa auya achiti Thomas akataura kuti Ismail akataura kuti TV iwo auti TV hauizi Ismail ndatoone sondo rese ndisina kuti chamwari maroyerwa aunoita vanhu vatopedza uri kuona dare tazorigara nyaya iyi kai haisi yanhasi yakafanana neyoga inyaya iri kupiswa kanyengakari ainoti uchinyenga boti mukadzi wacho naye ndopetatari paipa uyu mukadzi manika munogara sei kumba kwenyu munogara everyday day hamumbomushaiba taura iri kana musipo iyo anosara achidinoi achivhakacha kwafuti panje kuenda muna shuwai ko this whole story is contradicting apedza kuti ndatopedza nguva hatisodopedza nguva tine dzimwe nyaya dzinoga dai kuda varume vatatu vanotibatsira kuti titiganga nemadzimai matatu ndimi nhasi ndimi chief saurobi ndimi dotipe anza inu hatishuda toramba tichaenda mberi toramba tichi vana chuda mawitness bokusimira taurai mba taurisai inyandikari yakupisa asi inyashe kutaurwa mumwe wangu ndinoita vandiaziye santu asiyana asi ndatarisa musoro ndifunga kuti mukoma unasonga mupabuda zvinotoreka kuti ndese kuti vanhu vese vari kuuya ava pane umwe wavo makambonyombana naye pakugara kushoora nekutukana uyu utori wake mukadzi zvakanakachimboise pasaidi angazosvika ndiroverera asi panere pemakambo-nyombana navo vanhu ava kuzonga vari kungotaura chinhu chakafanana vese kuchiti vakatora nekuti ngatiende komuroverera ere murumewo mhosva inoyoya zviriko toziva so reni handisi kuroverera ere asi tinoda kuedze kuonesana kudai kuti nyaya yakanga yabude pakanaenda apa neniwo mwenzi wasvikawo munhasi ndine zvandatora ndagara pano kuti unoonga ndazvakuisa maseo asi nyaya iyi inenge yakatodze kudaro pamuono wendengaita ndiwo muono wengaita changamberi sorei. Thank you. Another one. Iwe taura mbona? Yeah. Sorry chief. Ndotsigira kutowana koma. Atina ndotsigira. Taura zvako izvo zvekusiyana. Chandiri kuona majeka pavanhu vaviri avo murume nemukadzi na. Ndinoona pane kakuwirana vasati ava kuda kuramba nabatira. Panyaya iyi manje vanyatsa kuzoona chokwadi kuti pamberi. Kuti pamberi nhasi. Unozwe kuti uyu wauya muno machitaura hazvizokutenga mukadzi wemunhu hamuzwa here zvichokwadi maodhi ato iye vacho ndovanyatsa kuona kuti nechokwadi wakaratidza tisati tasvikawo maodhi tiri kuti nemawitness mazwire evaita uri kuti kudii iwewe paite zvako ndokuti yakatopera yakadaro yakazvitonga yakadaro bcause umanayo nechokwadi uri ravo mhosva yaruziva.
Varume taurai baba. Pamusoro idari pamusoro ino. Semazuri andaita nyaya hapana kana kumwe ndinoziya naye vanoziya muno. Asi mazuri andaita nyaya yakatotongwa ikatobatiwa nemhosva yacho kuti mukoma wangu ari kukona anonyenga nemukadzi mukoma ari ukuru. Asi mai ari pakati ane zvaakanyeverwa kuti shamwari ukandomira wakadaro imba kutoparira kuya kuita rabarika iri rakutouya. Saka mai anenge aida kuti adifende rozopedzwa yako chati achipara chakuwena. Barika harirege pane mwari. Musha watokura izvi. Vakomborerwa. Unoziva kuti mwari vanonamata munhu mukuru. Anodaira. Ende unokudaira wakavarairwa sokuti asi unozonoti ndimwari wadaira. Saka hazvina problem kumadzimai. Madzimai jenda. Yazi tungaita unise. Ndinoti nyaya yakapera kare. Kuramba hake kutenda mhosva kunonetsa. Mawitness ataura apa. Zviro zvakajeka kare. Baba ati ingotendai nyaya ngoti mukadzi wenyu watobvuma kuti ndakachema ngekunga ndazwa nyaya. Nyaya yakatopera. Kutramba zvenyu tendai zvipere. Mutore mukadzi purazimazimu naye. Mutori naye nekwaari muri kutokuziva. Tutopedza nguva dare rese baba nenyaya. Ini ndoziva futi maibhokisi. Muchine kuti takabva panapa tikamufona musuru pagomapo rine mupurisa wamunhu. Munhu watakafonera anga ari murume wamaiavi Murezwe. Vakasara vari kunoku takanobata Murezwe uko gomu panaka hapana network yekuti tingati pamwe anga atipa murume wavo. Asi zvatakafona tichinzwa izvozvo Murezwe wakataura achiti akapona iwewe nemukadzi wauyu hanzi kamukadzi katsvuku ndizvo kakadzi katsvuku hanzi katsvuku ane mwana kadoko hanzi akakwira murori. Ndanga ndichinzwa nenzeve dzangu ini over iyo zvimi chemambofona kunamomira chakamira chitaura iwe watauzitaura ndiya dai waigona kutaura dai uri namba waire kutaura usiri munomu chabuda munomu ngezvekuti wakapusa anhu akawanda ari kunyenga akadzi anhuzu haasumboivi kuro yorungengoti wakadini wabless saka usada unepaudangongwara wamunonge wapinzwa kuno nyaya yechibharansi ukaona kuti nyenga mukadzi wemunhu uchibatwa sezvo zvakaite zviuri bharansi vozvikana kubva mazuva ajesu harimwe anhu ainyenga akadzi anhu asi hakuna wakambouda iwo wauya vozviasichubi haugoni kuvhara maburi ako unoda kuzonyepera udangwara waunzwa waamudari eza rumwe urikuonana dzonyaya dzacho but hapana wakambodzodzondodari anovhara apedza iwo haugoni sanyepo udongwara wamunhu utori bharanzi rekupedzisira pana anhu ese munhu ndiwo wakatoite bharanzi rekupedzisira haufaniri kubatwa zviri pachena izvozvi zvipane maudhiyo unotaurisa futi uchirekodwa ndozvikupangisa futi kuti wakadini hauoni anhu ari padhuze pako kuti wakabata foni munhu hauoni zviripa nararana kuti taurani ungadai wakatotaura nyaya yako yakapera haugoni kutaura hatisi tautotaura isusu unotopedze nyaya yako inyaya yekuti unopedza wega ndinawo anhu aidziparamura idzi iwe unotonyenga mwazve munhu 1 kuna aitonyenga 7 8 achidzibuda akanyarara iwo mani wabata wautodzadza kuti unoitisa mukadzi wemunhu kutobva wato saka tinopedzerwa nguva muno inini handisida kupedza nguva pane mudzimai ataura iri mapedza pane umwe arikuda kutaura iri madzimai kuti unotopasa judgment panapa hapasina juri pane mwari panze majako epamura evhidhi witness ngauye tisindopedza tizebozi munhu unonga ushaudzani kudare wacho ndadaidzirwe pamwe ane imwe version
uruzwa anhu etirudaidza esa nhangale wakaapa mara kuti asataura but wakanyima ona izwa kuyakutemura naye hapana urumba kusapota hapana uri kuda nechimhure chako ichocho mina toda kuzwa pamwano imwe version right tochizwa maredisi pamaningi pamwanyatori kunyetera plus mama chimwe kuti asi kuchenjera sho ngaperekedze pate zvara munhu unoka kumuzondio kanyenya amusikona kuti kutende mwaende ndoini waenda kupati kwacho uyai kunokwa akasununguka maimu yako mauya he utama wedu avakasununguka mukiriniki wane mavhidhio ndianamaaudio zita ndiurayi bhokisi nduraiwa bhokisi garapo pachiyai ipo papa hapana gansuera sambu apuya ambe gaswe mami ambosuka Papura chika. Uraitaura here ndakati isusu ndiriwo kumbabvanga ndakadaidzirwawo ndakaona ndapinzwa ndakaenderedza ari murora zokuru vaseekupesa ndakabva ndaendaka ndosezvozi pane nyaya iri pano pakuenda baba mushini muta nemudzimai wavo naamwe anga aripo ari mukomiti naamwe vasi tasvika ipopo pakazi pane nyaya iri panapa yekuti baba muchinemuta ari kudananawo nemudzimai wedu panapa saka ndiyo nyaya tinoti tidini titaura zvadaro zviya zviyani nyaya yakatanga kutaurwa akazi mudzimai wababa bhokisi wachobvunza kuti mai emwana taanofundima muri kudanana narima muchinemuta akati honge yandinozviziva tinodanana zvikazi amuchinemuta muri kubvuma here masoko ari kutaura amuchinemuta akati yandinozviziva akanga aripo anga atoripo ochobvunzwa uye chituru akati honge yandinozviziva tinodanana ochozwi kana muchizviziva chitipai matenda ndaa akabva akumura ijaketi ravo raanga akapfeka anhu ese anga akagare pasi hapana wakasimuka akangokumura ijaketi ravo ochobva ari pekuna baba masikuta ochoritora ochorichengeta pechozosvika mabasi mango ndikanzi bhachiri rinoda kupuwe chii mupurisa wasabhi ndopelakakuzi kuna mabasi mango chichengedai bhachiri nekuti amuchinemuta ndo matumba ndavo ava abvisa kuti ine ndikuzviziva kuti ndinodana nemudzimai wenyu ndobva akazosimuka semubhokisi paanga akadya aya abvise bhachi ravo echibva aende paakazofonera ishe Sauron echibva azi taurai naishe chibhuru ndonguva yanga iri yekusimuka kwavo semubhokisi kuti achifonera ishe kuti ndozvakuchitogona ndonhu ndinoziva ndirere bhaketi ehe bhachi mayangaambira akaripo ndibaba zvesho akapwese umbodi ndinotenda vasimatenda ndaa ichokwadi kerawo sure akabvisa mwamuri mwamuri pere pakavhure bhachi akamanimura achiti kudei
akarikumura achiti nde ari kurikumurira jazachi matenda ndozveta handiti muruwana pezvakangaumba mubvunza idaya ndichida kuita zvokuti handiti munozviziva here ndamubvunza kuti uyu suwai munomuziva pakudini chete mungada mukutenga nekandikazosvika pakutaura hamuzvizive kuti suwai unodanana ndarisizviza kuti murozvizo hazvina problem chinhu chinorwadza kuzoti murume wako iwo unonga achidanana nemunhu iwe unowirirana naye munhu wacho mune mamwe masikireti emaitotaurirana muchiwirirana semadzimai nei musingazviti bhuru wako rudii rudzazvaruti. Alright, thank you very much. Then our vacho Imi suka mutaure chokwadi chini sindano ndiani ndiani zita Angelini Mshana Ikirosi lototaura chokwadi gaso yataura chokwadi nokina zataura chokwadi chise already naita ndosika na mambo salon mangani pati dara zasi andingaita atitaura kumuri mwana zvimuno ndode zvimuno zviya zvinotibatsira vasedari ndingati iwe takati takagara pamba pedu kunyaruwa ndichiona bamnyinyangwa nemwana brief ndichopedza kuchosvika vasvika vesimaiguru tasvika kuno hazvina munyanji chiine chanetsa akada mashoko endiri kuzwa ari kuita kunga makuhwa saka chatoitira kuti ndisimuka tatitoona sekuzwe chiini makuhwa ngekuti chiini makuhwa acho akati pazwi maini nenyu ari kudini vari kubuda ngati wo saka tabva pamweni apo pamasuwa saka tabva pamasuwa apo pakutaurwa kuzwi eya chokwadi mukadzi uri kudini uri kubuda asi mwana ngowa chokudza ngati saka inini kune kwendinodini kwendinoziya ndode chokwadi kuti maini havangamboiti zvinhu zvakadini zvakadaro ngatienzi neni ndiri umwe womukadzi shuwa ndakatorama ndakati ndimwara mangu ndibaba murume wangu titoenda kwatakaenda taenda kwatakaenda shuwa zvakabuda zvidini zviri izvo zvipi zvazvo zvokuti vanogura zvakabuda sei kubuda pamhatso kugura zvakabuda sei zvakazvazvo baba kuchipedza tichouya pamba tichochiganaiza ndiyo handi zvakabuda sei zvakabuda pakuti imimi baba dambudziko riripo ngerekuti imimi muri kurambira vabereki kuti mukadzi wenyu haasi kudini haasi kubuda izvizvi unomu zvomakagara papo kutotaura kuti matofa mukadzi wenyu muri kumurambira henyu asi mukadzi wenyu chokwadi uri kubuda pakati pemusha wenyu kubuda kutofamba kuhura eya saka isisu takatobuda totobva taura tochiti hino tochiite kudini saka pamunini akati inini ndiri kotore chii mukadzi kuti auyo abate chokwadi shuva vakakwira pamunga kuti otore chii mukadzi ndichouya naye auya naye akati inini maiguru tore kudini tore kuti tiende kun'anga kwacho ndozwa ndikati maini nyaya yenyu iyi kai tinokwanisa kuti toende kunyanga tasvike kunyanga mogumeyo mosara nadzo ngokuti shuva munosara nadzo ngokuti obviously ndainga ndiripo ini handingambomufichiri neniwo ndiritii ndimwe mukadzi saka takagara ndeiedze kufeya maini nangu aya ndeiedze kufeya maini nangu aya kusvika maini nangu aya vakati maigurutsaenda iri kuini kun'anga inini shuwa chokwadi chizere ndaidanana naye munhu saka munhu uyo maidanana naye ndiani ndopendanga ndakupeshana munhu nditakurirei ndiani shuwa maini vakataura vakati ndamuchineuta mashuwa saka maini nimimi amuchineutaya mwane nguva yakadini naamuchineuta naye meidanana vakati 2 years teidanana
woti maini mimi chemene mene mwaiata kumba kwake kana kuti aichini waiuya kumba kwamwaramwa akati waiuya kumhatso asi pane mazuva matatu endakamboenda kuata mhatso kwake kupedzepo shuwa takatoranana nemukoro wangu ndikati izvizvi ndatigwinya manje ngatichiende kupi pamuwe tichotwaranana mabonini angu namainini angu neni tichoenda pamuwe kusvika shuwa babanini vakaenda kodaidza amuchineuta uchouya vauya nyaya ichotanga mudariro zvichopedzepo ini ndakabvunza ndikati shuwa nimi ndimwe amuchineuta here chokwadi munosvika panguva yakadaro kuti 2 years mwechidanana nemunhu uri pamba pake mwakaome mwoyo shuwa vatanga vabvunzwa kuti aichini munodanana here nemukadzi akazwi eya anodana naye mukadzi wobvunzwa eya anodana naye ukazwi yapera saka ngapabviswa matendanda ndiwo matendanda aakazobvisa aya murume iwowo akabvunzwa ndiana muchineuta akabvunza ngekomiti akatenda vakatenda kupedzepo saka mukadzi wanga aripo wainga aripo kupedzepo ndo pakazobatwe foni ichifonera ishe fonera changamire then ndo pakazozwa iyi mwechikwanisa kuti motaurirana kuti agare naye ipapo kana kuti ai oende kumba kwake modini mwoita saizvozvo tozotaurirana naye padare saka ndo pakazoonekwa kuti isi kuti tingachakwanise kuti tigare naye pamhatso apa munhu adai unokwanisa kutifira saka pakachizozwi ngaadini ngaaendi ava amuchinouta uchotopindura vakati musaneseka ndinokwanisa kumudini kumutsvakira pakodini ukogara zvakanaka ndichopedzepo isi tichienda koti dhuru tikati abvibudi kuti ai aende komutsvakira pakugara shoko risizi kusvike kupi kumba kwacho nokuti unokwanisa kuti waenda ikoko uguma mumwe poison amwe poison vepabhokisi ndo vachasara nei nemhosva saka nyaya iripo kotanga kobudise kuvabereki vacho saka itai plani kuti tidini tiende naye shuwa mukadzi wachona uyu ndiye wakati ngarongedze mai amuchinogara kono akati ngarongedze transport ndodini ndinotsvaka shuwa mukadzi wachonawo vakataurirana muchotsvaga transport iwona mukadzi wachonawo kakutsvaka transport votipinze mutransport topedza toenda kumba kwacho kurunhwani tichoenda kotura kumba kwacho ndinofunge kuti takazopinda ngepachadhava taitora murume wangu totokwira naye totoenda saka nyaya zhinji ichagamwawo ngei ngemurume wangu ndambomudini ndambomirwa ipapo mai muchineuta murume wanyu paakataura kuti arikuda kutsvaga pekuti maibhokisi anga achiwanirwa pekugara mamuripo pazvakataura iko kwako havana kudaro kuti ndikunotsvagira pekugara akati izvozvi zvinori bhazi handina mari yekuti ndihayi mota handina ndingatotora ndodini ndoenda naye kumba ndoende kogara naye kumba inini ndakazofunga kuti azviiti kuti ndidini auye agare pamba pangu ndakabva ndangoti mari yetransport ndinodini ndinobvisa yangu operekedzwa kupi operekedzwa akanga anzi agare naye ndiani wakanga ati aya agare namai ndiana sekuru anga adaro ana sekuru akanga ati amuchineuta nga agare namai hazi pana patichakwanisi kuti tigare naye achimirira zuva saka ndakaona kuti ana sekuru bhokisi asi wakati kwaitoka uende naye akati kwaitsvage mota yekuti mudzimai wako arongedze timuperekedze kumba kwake iye akati pari zvinezvi inini handina mari mungandipa heri mudzimai wacho ndoenda naye ndozoone zvekuita ndabe mudzimai shuwai wasekuru bhokisi muchineuta ndiye muchineuta upi mai muchineuta handizvo zvakataurika akanga ati aziva iwona akanga asingatsvage mari amuchineuta yekuti yekuhaya motikari ekwabhokisi ati isusu hatichakwanisi kuti tigare naye zvazi ndimambo muendesei kumba kwake aya akati handina chi
handina mari yekuti ndihaye mota. Chindipari. Anongoti chindipari. Mai chinoko. Muri kuona ere kuti rinonga bhora rinyore. Aya aifane kuramba. Sekuramba kwaye amundipi mukadzi usiri wangu. Anogona kuti mvane kuti kwenda. Kuti unzai mukadzi wemunhu. Makufusa kuti mari. Aide kuende pinde mukadzi wemunhu. Zviripo zvacho ndo zvinozongoti zvinobvisa vakomana. Amuchine kuti aide kuende pinde mukadzi wemunhu. Anga rumeri kuuya naye pamba pangu. Kuti agare echimirira zuva redare. Anga ati atigare neurwere tabatana bvumo. Tese munomu ngatisandoyeperana ba. Mukadzi akabvuma mumusha kuti inini ndakanga ndichinyengwa hapana unodoti arare kuba. Ndiani unoti wangu unorara ngasimudze roko Timoni. Ngatisada kungoda kuzviringidza zvinhu. Munhu ukanga wabvuma ukaramba inombozi ngaasare naana tete. Kusvika adini akutaura. Iye akatotaura kuti ndikuhura ndiri panapa nenini 2 years ndikura akabvuma. Inini pendiri kubvunza ndepekuti amuchinoti atiri kutaura ngezvavo ngeuyero kuna amwe ndiwera akagara amuchinota ataura kuti shuwai handimuzivi munyaya yezvidondozoti unogara kwamba unondiitira mabasa ndikati shuwai mwakambomutsvimbera akati handii wakambokisa here hako zvikazikana nekuti ukudakana nekuti taure nezvai. Saka tiri kungodzokera pacho ipapo shuwai unomuzera motokaniyo shuwai unomuzera here handisodozvisudati unomuziva here unomuziva pakudini pakuti ndimebhokisi haunambodanana handina machinga utaka makasitatimendakapera chifu makakorera kuvhare besa riri pamunda ati dai vanga muri murume besa iri makarivhara richidi mamura but makatokorera because maifunga kuti mutambe game rakaraka naaya nekomiti muri mudare hongu unozviziya kabhati rotorwa moisepo seumbowo musikamwe muri kuzvisungirira maifode makaramba bhachi handibvisi bhachi mairibvisirei statement kundoramba fura bhachi milungu saka ita amaipedza nguva yenyu bhachi ringarakwena ndiri kutsvagira ndinoika handiri kudai kuno udeika akabata seumbo wanaipombera wanzi kubuda nemukadzi waipomezindani ndiwo kabhokisi wacho makumurwa bhachi ekabhokisi akabvisa bhachi pamwiri penyu wakakumurwa bhachi wakabvisirwa bhachi navanhu vekabhokisi tiite police case utonomhangara izvozvizvo totoronga transport ubva wanomhangara kuti wakabirwa bhachi rako wairishayirwa soro nairapa asungwesa tiende mune nhamba dzausanzesa ubva wamhangara iwo kuti bhachi iri ndairishaya uyu mukadzi wako uripo mairishaya wakaini bhachi mamusikatodzingweriroko maikuziya kuti riri maiziva kuti riri uri kutsvaga iwa nditaurei azvizi anzi babani atauri babanaidzi bhachiro amuzuma aidzwaba makabvisa ngoti zviri kuita soronga rashata zvisina kunatse kuti hwe
moto chimutsananguriro ndipo munoziva mataurirwo anoitwa asvike panguva yakadai unonga asvike padii muntu anoti bhazi harizuziwa aba memwainyenge mukadzi wawe mukabatwa nyaya idzo ikataurwa ndomemwakabvisa mwega kuti anhu oenda batwa nenyaya saka hatichade kupedza nguva Israel nyaya yavo taitsetsenura taiita funga vandozwawo mawitnesi masesa ndakubata nemhosva akubata nemhosva unyenga mukadzi wake yemwana iri yega ichada DNA yekuzvasesa kuti tounoti mwana ngewako erewo kana kuti ngewake but izvozvizvi nyaya yacho iti tricky munoda kuti zvitu zvoonekwa kuti iwewe ndorudi kwasetena ndoruda kuona kuti mwana ngewake unodozvifambira anza yabuda mari dzako dzese uyu unobhadhara dzimwe wedzerera nokoro ndombatirwa wedzera svida paanhu iye ngaafambire nyaya dzacho kwakachipa but akabudawo uyu manje kuti mwana ngewako iwo ndiwo unombhadhara pakosi ake achiwo asi panyaya yetiinayo muno nhasi haisi yemwana pa tine nyaya yekuti zvabuda pachena kudari kuno kuti kuzva aitonyenga mukazoko zvinozikanwa nenyika yese iwo ndo wakatopedzisira kuzviziva nenyaya yekugara chikuri nekusai kuzowanawo futi ndo yaakashandisa saka tiri kumubata nemhosva kudari kuri inotakubata nemhosva munomu hatibvuri pamutemo wedu netraditional leaders act munhu mumwe wape kudanana nemukadzi wedu